Oji chako. Munhu wakafambidzana naye. Hamuchafamba mese. Tauriseka. Samunhu wakafambidzana naye. Chisungai baba. Sibirawo. Ari kuramba. Taurisa mweyo. Ndoda munhu taurisa. Taurisa hapo kasunguruka munhu amurambidzwe. Taura kasunguruka. Sikana wakataura kuti baba vataura kuti anonhumbira uyu. Iyo inonhumbira uyu kwa. Inonhumbira mukati. Mbana yaisiya. Ndiya. Unomborana naye. Ora ndazvinzwa. Tempe mamudu kuzoyo kuti siyata isiyangu. Ndopane mubvunzo. Utaura kuzobvunza. Anza unorora naye. Ndakamborana naye. Wakamba. Kangani. Wakarara naye kangani? Asvika 3. Saka sei wataisiya. Ndakadanana naye. Ndakapedzera kudanana muna October. Ndakapedzera kuonana chigara kumukunzura. Akanditi inini murume ndinoona zvokuti tirambe tichidana hazvichaita. Uyu ndiye mukomana wangu wandakudanana naye ari kumukumbura ndaenda kumuona mukumbura. Asi wakarara zvako naye. Ini ndikara naye. Kubva ipapo handava kuzoonana naye. Akazouya March akuti ndine nhumbi. Ari kuti mukomana wayo. Anga ari kumukumbura. Ukanomutora akagara apa anobvuma nyaya yekutaura. Ini handimuzivi ndikamuona kahwana sendi anomuona. Alright. Ndanga ndine question necha. Ndinosa ndakubvunza pai kuti wakarara naye here wakati hongu handiti. Right? Aenda kumukungura kuyo handiti. Mimba iyo wanga watoshokedza kudhara. Hausi kuziziva. Uya kuti akutaura kuti ayo ndine mukomana wangu kuti uri mukadzi mumwe munhu handiti. Ndizvo zvoga. Ipapa hanokwanisa kuti anga ane mimba asi maruzvita. Aiwa kandati wakatoshwetedza kudhara. Handiti ndizvo zvoga. Ndobva ndati wakabva waita zvinhu zvako ipapo. Wakaziva kuti zvazvina kusenzera. Handinauziva. Saka ndobva nditi kuti nini uya azobva aenda uko handiti. Ndobva akazotaura iwo kuti aiwa inini ndiri uyo wandida kuti unofambisana nomunhu banditi ndizvo. Ndizvo zvoga. Saka ukaziva sei kuti aisiya. Akazodzoka tapedzera kuona naOctober. Akazouya akuti ndine mimba ine 5 months. Exactly. Ane mimba ine 5 months. Yongomba usangana mamanzi mangani. Tapedzera kuona naOctober. Mamanzi mangani. Mazira. Indaitaura kana iri yangu ini tapedzera kuona October ine 7 months. Mimba ine mamanzi mangani. 6 and a half. Pamwe Kutenderana. pakati apa mimi. Ini ndakazoti noreza mati mimba ndakazoti andiri kusikana. Mimba ine mwedzi ungangodzi kwasabu. Tererai. Kwasabu yanganzi ine 5. Pavazouya kunobva vati ine 6. Ndati andiri kusikana tonoti mwedzi ungana. Ndaenda kusikana. Ndasvika bhanzi ine 6 and a half. Asi pa 6 and a half apo inogona kuita kuwedzera ne2 weeks kana kudzora ne2 weeks. Sikana inawo kunge yautaura kuti mimba ine mwedzi yakati chaiyo. Ora chama kutaura atiti saka hauna mhosva kai. Kugara kwawaita apa wakagara nomwana uyu ari pamiri saka hauna mhosva kai. Nokuti pane mumwe akazotaura kuti ndiya havo iwe hauna mhosva kai. Ina handisi kuramba zvandamuazvo. Unayo ndei mhosva yako? Ini mhosva ndikuti kana nhumbu yanzi ndiye hamuna nani? Naniko. Ini nani kuone? Nemusikana. Taurira naye ka. Nemusikana wako. Kana nhumbu yanzi ndiye hamuna. Ini nandi kundoti tikwanise kusvika pakuenda madentist nayo. Kana yanzi ndiye hamuna. Kuti ndikusikana sezvo mwedzi yacho yagara iri kupesana. Akamboratidza munhu ari kuita sewaanofambisana nayo. Mwedzi yega yazopesana. Saka pombofanira kupiwa zvako judgment namambo kana nhumbu yazvaro muzoenda kusikani dentist. Chatanga shamwari. Ndizvo zve. Mambo kutonga kwawo. Alright.
iyo nhumbu ndeyani hanzi ndeyako muisire mombe dzake 3 anozobhadhara after 4 months. Nhumbu yako ine chiimska 6.5 anozobhadhara after 4 months. Mwana anenge azvarwa anoenda nayo ma-DNA test asi nzvuka zadzi angofanana andiwazvikiseri akupa 4 months unozobhadhara after 4 months still zvakangofanana nokuti changoita sei nisire 4 months mombe yake ibodzi 250 pamombe mune mumwe mwana herame muisire 300 pamombe aita kutamba nomukadzi wangu angaishe mari yedu aitoti ambuya nomukadzi wangu aitotamba zvezvichimbuya nomukadzi wangu zvakazondishambisa kuzokuitisira chii chako ushu mwana wako ambuya ndo hapana chakaipa angaitsvaka ukasadza rinonyenga rinohwarara handiti dai zvoso akazvara mumauri mukwasha unokamana hero saka chakaipachi uyo azongotadza kutamba achitipa kuti akuramba akuramba muzukuru wenyu akuramba mwana shamwari wangu wakanaka ndopane nyaya muzukuru akuramba mwana wenyu hapana chakaipa matudi mama aiwa tubvunza preparation muisire preparation toda next month auise preparation mimba yakutozva bozika iri pamutanga ndonjirika tingadotsvaga kubaya imwe mujiri imwe yacho yakatobaka kudhara saka iyoyi ndaita preparation taura zvimaba kasa inozobvayo apa hapana nyaya koruti hamusi kuzivana aida kubvisa mimba yaani yesiri yake ndichada kutaura nyaya yemombe tapfuura kudzara ndatindini aida kupisa kuti yapisa nhumbu vachirangana mimba isi yako ndaungapise nhumbu isiri yako tembobayiwa tembomazuva kupa asi mukadzi murudziri ndozotaita panapa tangofananidza zvakangofanana pano mombe dzimwe zibodzi zvaita sei chatamuisira 4 months ndichokuti ave so sure kuti chaari kubhadhara ndimwana wake kasi kana warara nemunhu tokurwa mombe 4 handiti isamumisira nhatu dzake kana apunyukawo ndizvozvo kana abuda ari mwana wake tobva tamuwedzera kamuka mombe tienda apa chamunosaina watodzungaira kudhara mupinda apa wakutya mukadzi ari kumba manje munoona zvavanoita vanhu ava nyaya iri kuzikanwa muchamuona akuuya manje chekuseri achini ndikabvise mombe ndakutora zvangu ari kutya mukadzi wake chete ngozi anga kukwira bhazi achiteera mukadzi vese vari makagara pa shumba yenyu muri mukadzi wenyu so mukadzi aita shamani tiakwe